Mhuri yeZimbabwe muguta reGweru tina isusu vatinoti Mr. Mabhikwa, vanonzi Mr. Mabhikwa, vatibata vatipa information right now, vachitaurawo nyaya yavo yavasangana nayo muguta reGweru. So vaMabhikwa is a plumber. He is a plumber. Vanotova vandozikamwa chaizvo muGweru, vanotova nemaclients hobo. In other words, tikureva kuti vane dzimba hobo uku kwavanogadzirisa plumbing, mapipe kana aita problem, whether it's toilet, and it's bathing room, whether it's whatever, shower, it's kitchen sink, etc. Vamabhikwa vane mbiri vanogadzirisa hobo mahomes, vane hobo maclients muguta reGweru. So muri Zimbabwe vamabhikwa vatibata nhasi vachitiudza kuti vakomana, ndikuda kukuudzai what have happened to me. So vamabhikwa vanga vane mukomana anonzi Takunda, mukomana vanga vachishanda naye, uyo mukomana vari kuti vakatanga kushanda naye 4 months ago. So it's not like vashanda naye for a very, very, very long time, but vangoshanda naye for 4 months ago. Takunda mukomana ari around 25 years according to his own information yaakaudza vamabhikwa apo paaitsvaga basa. So Takunda ari 25 years kudaro akapinda basa kuna vamabhikwa. Vamabhikwa ava kuma-50 years. Vamabhikwa vari kufamba ivo neToyota Hilux yakudhara, kwete the latest, but yavakatenga. Munhu ari kuhasila achiita chikeshi dzake neplumbing. Handiti maiziva imwe yekuti you are doing a legit hustle, you are giving people a legit service. Right. So zvakamira zvakadaro, vamabhikwa vatanga kushanda namukomana anonzi Takunda 4 months ago. Vamabhikwa vakatanga kutrusta Takunda. Vari kuti havasati vambozviita zvokutrusta munhu, but he just doesn't know kuti why this time he just started trusting. Right. So vari kuti ivo a couple of days ago, right, raitazoti nhasi musi wechinga, nhasi musi weWednesday 27 May, nhasi musi weWednesday. Handiti so vamabhikwa vatanga kushanda naTakunda 4 months ago. He developed trust for this boy because vaienda kumaclients avanoenda, and then vocharge kuti tikuda kuisa giza, tikuda kuita sei, and then vopiwa upfront mari yekunotenga giza, yekunotenga mapipes ese, and also for labor yavo yavanozotora as profit. So vamabhikwa vaisvika vobata kana mari dzosvika kana $700 muGweru, and then voisa mota, and then vobuda vonotenga kana something, vodzoka mota. Takunda akagara mota, voona kuti Takunda arimo, mari irimo all the time. So vakabva vatanga kutrusta this boy. I mean, let's talk about $700 in the first place. $700 kana vazvisakana kuti kuma-runs for those diaspora, vamwe vedu vari kunze kwenyika, vari kuSouth Africa. But paSouth Africa pane hobo maZimbabwe. As a matter of fact, comment section right now muri Zimbabwe uchitiudza kuti uri kutiona uri kupi, uri pamuzinda wevanhu uri kupi, uri muSouth Africa, uri muno muZimbabwe, uri kupi kwacho, uri kudiaspora, real diaspora. But paSouth Africa toti vari padiaspora. I mean, vazhinji vanoti vati paSouth Africa padiaspora, but vanhu vazhinji kana kutaura zvedhiaspora ngavaitaura aiwa diaspora takutaura zvenaUnited Kingdom, Australia, China, Dubai, zvakadaro, United States. Handidi. So comment section tizivane kuti tinenge tirimo tichitamba nemi muri Zimbabwe, we one people. Right. So mukomana Takunda, right, zviri kunzi izvi zvinhu zvaitika 3 days ago. So 3 days ago vamabhikwa vari kuti ivo vakacollecta mari kubva kumaclients avo anosvika kuita ivo 3, and maclients avo anga ane mabig demands, vanga vari vanhu vekuti vari kutenga zvinhu zviri very, very big. So mari yese yavakacollecta yakasvika iyo pakuita $70,000. $70,000. You can see kuti Mr. Mabhikwa right now he is playing in the big league, big boss, big businessman chimwe chaicho. So vane maclients ekuti they have their own office buildings muGweru. Munhu anotoona building rese, and you have to give service to the whole building. So vakacollecta from 3 big clients of his. Vanoona mabuilding, umwe unoona office building, umwe unoona an apartment building muGweru, umwe unoona an estate ine dzimba dzinosvika 17. So he collected money on this day. Vasvika mari inosvika $70,000. Ndobva vatendereravo muGweru muya chinhelas around 5. Vari kutendera muGweru vaenda pane imwe restaurant, vakati hamupana Takunda, iwewo chikoka ipapapa, ndichambopinda murestaurant ndonotenga
fooders inodiwa padheni pangu, unoziva mukadzi wangu nevana vangu vanoda chinhu chakadzakadzakadzaka, so ndoda kuvatengera inini ndodzoka panapa. Iwewo ndichazokupa chishare yako mufana wangu, we have been working for 4 months uri mumwe wangu, don't worry. So mufana Takunda manje, according to information iripo, according to the footage iri kubva mukamera yanga iri mumota yakabuda naTakunda, murifanira kunzwisisa panapa. Mufana Takunda wakasara akagara mumota. Mufana Takunda akutadza akasheka musoro, ndobva amboigunun'una, ndobva ambonetsekana, ndobva ambofunga. Mufana Takunda waona ka Mr. Mabhikwa bosi vake vachipiwa mari yese inosvika $70,000 in cash. Tinotaura zvema-US dollar panapa. So mufana Takunda waonera mari yeya. Mr. Mabhikwa ari kubuda, ari kupinda murestaurant, vari kuno-order zvinhu zviri kudiwa padheni pavo, including what his wife wants, his kids, his daughters, his sons, etc. So Mr. Mabhikwa akatora nguva yakati rebei, according to him, because remember takuudzawo zvinhu izvi naMr. Mabhikwa. So at the same time mufana Takunda wasara mumota, according to the dashcam urari turitora zviri kumberi kwemota, but also turitora zviri mukati memota. Mufana Takunda wakacheuka akatasauka, mufana ndobva akapindwa nemweya waSatan, demon. Mufana akagara, iwe mota muno mune $70,000. Handi muri babada. Mufana aona kuti haurati mota muno mune $70,000. Mukomana ndobva ayati afuck off. Takuudzai kuti Toyota kai. Mukomana ndobva atsika mota. Mukomana ndobva atanga kurova pasi nemota. 3 days ago it's. Mukomana warova pasi nemota ine $70,000. Mota ne $70,000. Mukomana mufana wechidiki takuudza kuti 25 years. Mukomana ari mugweru, watenderera mugweru, washaya kuti woita sei, oenda padheni hawo pedzika kuti handingambobati une $70,000 nejagu. Mufana waba mota zvose nemari ka. Mufana kana ende padheni, ndikaenda padheni Mr. Mabhikwa vanozva pandogara, vanogona kuuya nepolisi papo vondibata. Mukomana mukalodge muguta reGweru, watsvaga kalodge kari random, wapinda palodge papa. Mr. Mabhikwa akubuda murestaurant, shasha iri kuti akadobara mapavabheki, waiziva mapavabheki ane chicken, chirodrana, to veg, to what, to pizza, watodanga unofadza chi muri padheni. Mukomana wakutarisa paasiya mota wakuna, mota haipo ka. Ndi Mr. Mabhikwa ka. Mr. Mabhikwa wacho kuti mota haipo. Takuudza zvakaitika 3 days ago. Mr. Mabhikwa ndobva chiri kuitika panapa. Ndobva ati, iwe, mota yabiwa kai. Takunda wandiona nchikolekta mari dzese dzedze. Is it Takunda wandiitira plan? Chipfungwa chacho chichilaita brain bruise kuti why ndiri stupid. Mr. Mabhikwa akuzvibvunza mai kuti why ndiri stupid. Why ndasiya mufana uya ari mota ine $70,000 in cash. Mabhikwa ndo paazoona kuti apa ndapata, apa ndafunga senge I'm not a seasoned businessman. Ndafunga senge mwana mudiki. Mabhikwa ndo pakafonera police muRezimbabwe. Mabhikwa achifonera police achidati, hey, ndine mufana ane 25 years. Police ichibva yanzwa kuti mufana uyu ane 25 years. Police ichibva yagaya kuti mufana kana ane 25 years. Kuti mufana uyu zvodaro asati ava that strategical. Animaiza, he's not that strategical. Zvokuti ungatiza nemari akaenda kupi. Zvikanzi Mr. Mabhikwa, do you know kuri kugara mufana uyu? Ipolisi yakubvunza. Mr. Mabhikwa akati yes, ndoziva pari kugara mufana uyu. Zvikanzi muri papi imimi? Mr. Mabhikwa ndobva apa police location. Police ichisvika in like 7 minutes. Ichikolekta Mr. Mabhikwa parestaurant pavanga vari. Ichiti Mr. Mabhikwa, let's go straight kunogara kuchi Takunda. Vachiti panogara Takunda vachiona kuti Takunda hapo. Vachiona kuti Takunda hapo vakati kanzi Mr. Mabhikwa, do you have any other idea kuti mufana anodaro atizira kupi? Do you know his girlfriend? Tell us more information about mufana Takunda. Mr. Mabhikwa wakati no, inini information zhinji handina, but what I know ndeyekuti padheni pari kugara mufana Takunda ka pane boys rake also. He has got friends there. So ngatinokei topindira tohlasera mafriends aTakunda. Vachatiudza kuti Takunda angava ari kupi right now. Which other places dzinovhesitibwa naTakunda? Right. muRezimbabwe zvakamira zvakadaro, police naMr. Mabhikwa zvakabva zvanoka pagedhe paipa panogara Takunda. Vachinoka pagedhe pakabva vhugwa nalandlord uyo wechidzimai, mai vane around 70 years something. Mai achibuda, vari kutobuda aitoti ko chii chiri kuitika, muri kuita noise. Achiona mapurisa akati, mapurisa muri kuuya padheni pangu, what's happening? Polisi ndobva yabvunza mumusha akati imi isi tiri kutsvaga mufana Takunda waba mota, waba nemari, so toda kunzwa kuti haana kuuya panapa here, haana kusvika here, chii chiri kuitika? Mumusha akati no,
Takunda haana kusvika panapa zvikanzi right, so Tuesday ndivadana vari mukati umu vekuti togona kubvunza vakatipa information iri useful. Musi waya ndopa vakati aiwa indai kurumu kwatakunda, regai ndikutaridze kurumu kwatakunda, ndobva vapinda nepolisi, vapinda naMr Mabhikwa, ndobva vati kuseri kweden. Vaisvika kuseri kweden ndokunoka parumu inogara netakunda. Vachinoka parumu inogara takunda, pachibva pabuda mumwe mukomana. Pabuda mukomana akati, iwe mukomana unonzi ani iwewe? Mukomana achiti hai ndonzi kuda kwashe. Zvikanzi munogara muri vangani panapa? Kanzi togara 3-3. Zvikanzi iwe nani nani. Mukomana akuda kwashe achibva taura kuti ndogara natakunda and also ndogara naTapiwa. Tapiwa uyo avete panapa. Takunda haana kudzoka zvaizvizvi. But Takunda I'm sure ari kubasa, maybe vaita some plumbing emergency kuti vari kushanda usiku. Polisi ichibva iti aiwa Takunda watoba mari kubasa kwake, waba $70,000 and waba Toyota baki. Vakomana vachibva varohwanana vakati kana pakadaro pakaipa. Zvibvanzi mufana kuda kwashe nemufana Tapiwa wauri kugara naye, chitiudzai mimi kuti likely where could Takunda be right now? Kana kuchinzi waba mari Takunda waba mota, ndekupi kwaanotizira? Kanzi isusu hatingazivi papapo, but Takunda une girlfriend yake inogara kumukoba chakadaro, chiextension chakadaro, hatina kuzonzwa kuti extension hani. Vakati girlfriend iyi inonzani? Kanzi aiwa girlfriend iyi inonzi Vongai. Zvikanzi munoziva paanogara here? Vakomana vakati hatizivi. Polisi ikati hapana, tinokubatai right now Tuesday kuri kugara Vongai. Vakomana vakati alright, tipinzei mota tokudirecta tinokutadzai pari kugara Vongai. Vapinda mota yepolisi, mota yarohwa. Mota yepolisi yarohwa. Polisi yakuda kunosvika kudheni kuya kunogara Vongai. Polisi ikati mirai, tiri vashoma strict, because polisi yanga iri tuka ina Mr Mabhikwa, and apa vatora mufana Tapiwa namufana nomwe mufana uyu handiti. Zvikanzi unoona tikanosvikapo tiri vashoma. Polisi ikafonera backup ikati right, vakomana svikai vamwe maCID chichichi, because hatinozvisa kuti mufana uyu watiri kutevera mufana zvakamira sei. MaCID ndobva asvika paya patosvika rimwe jagwa, so pava nemota yepolisi nerimwe jagwa remaCID 2 futi. Zvozvati polisi in total yava 4. Mota dzarohwa. Vakomana vataridzwa pari kugara mukomana uyava, pane girlfriend yemukomana uyava Vongai, handiti padheni paVongai. Vachitodaiso vachidongorera, vachiri pazhe pajurahoka, vari kudongorera vaona zibhakiri yariya zitoyota rabiwa iro riri papo. Zvikanzi hatipindireichi munhu. Polisi ichipinda, vakati zvokwira gedhe, vachisvika vachinonoka padhoo, because pane juraho pakakiwa gedhe everything. Polisi yasvika naMr Mabhikwa vari kunoka padhoo. Vongai chatobuda chakatopfeka kano kaminisketi kakapfeka kano kachichi kari kutotadza kuti Vongai kari mutop zha, kachivhura dhoo kari kuona polisi. Zviri kunzi Vongai kakavhunduka. Remember taudzwa nyaya iyi naMr Mabhikwa muri Zimbabwe. Stay tuned, pano musakurasika. Inzwai munzwa, regai tikupedzisirei nyaya iyi, munyatsokubata nyaya. Vongai kari kuvhura dhoo kaona polisi. Vongai kari kuhanana chichiri kuitika, kanzi iwe where is your boyfriend? Vongai kati boyfriend ipi yamuri kutaura nezvayo? Kanzi iwe akapaka bhakiro riri papo. Vongai kakati aiwa sorry, hasi pano. Mupurisa achikasikiza nemucheka mbama. Vongai kati ari mukati, musandiuraya, musatase. Kanzi right, vhura dhoo tipinde. Vongai ndobva akavhura dhoo. Vakomana polisi 4, takudza 2 polisi 2 detective vachipinda Mr Mabhikwa varipo, vana Tapiwa vana chichi varipo, vachiona mukomana akatogara pabed remwanasikana. Anga achitoverenga cash, anga achiverengera cash mwanasikana kuti wangu tawina maiza. Polisi ichiti iwe mukomana uri kuzvifambisa sei? Mukomana achivhunduka, vakomana vachimukanda njema. Kanzi mufana, problem yawaita mufana ndeyekuba mota. Wangoba mari chete, zvikadai zvichinetsa kukutresa. But pawazoba mota tabva taziva kuti une ability to go anywhere you want. Therefore we are going to look for you where you can go, where by yourself you'll be willing to go. Of course, straight to your girlfriend. That's exactly what we're talking about. So mukomana akatobva dzatochena right there. Vakomana vachitosunga mukomana vachitobuda nemukomana muya.
akatosungwa. So muri Zimbabwe muri kunzwa imimi nyaya takupirai panapa. Stay tuned, stay blessed. Garai pamuzinde pevanhu change chikupai ma-updates and updates and updates all the time. Peace. Peace. Okay, ndini Super Galo. Don't forget that Super Galo pamuzinde pevanhu.